Iwe kuvareni newe ndikakudhabva muteti ndida kukwezva muteti newe zvindazvizvongenga ndikuti musoro zvinebasa wakamborokoza musoro ungashaitendekazisho zvikuzva musoro wamusoro wako uchisoro zvaindikuti vharavhara uchingomubvudza tambo chingomira kani zvekutaura zvemusoro unokumbe zvemusoro zvikana orati zvemusoro kwezvizvita iyo nokugora chindinyepera vareni usambosvika bebe indaongo chingaisingasiikofasvika nokasindiyanayo hamukana wangu kuita sei simuka shasa mari uyendiwandiso parapokagara nakumwana tino zvikuite kubatika muripo nomutari nosi Muzi Amuzi kubatika. Andripo. Ndango izo. Parangu utungu. Aiwa kumira kukoyitwa. Inga. Uita sei wewe. Wandri. Andro kuitika mugeta. Ndara. Ukaita mfana noichetroya. Mfano paza sanorowa zvimwe zvimangoma zingaitizo. Ndomuziva. Ndinofanira unomuite chako indawa kungodzikira. Ndomuziva. Azozunzo mwana. Kwayanziwo pamba kuchipisa. Kwayanziwo pamba kuchipisa. Sani ndingongofunga umwe wako wega. Ndatongohadzira kuti ampeso wangu hapana. Ndine zvino zvinokona. Kuchipisa unorowa nemusoro wakafa. Asiyo. Andingatosvika lakini ndatosvika uripo ndotongobuda kazoka kana kwadzikira iyo zvino andoti kuri kupisa ere ndongodzikira kana kwakutonhara step time hapana ezvinenge paziwani kuzvi 334 ukwekwa kutonhorera ndenge ndakutokava zvino pressure yeko ndilazimisa darini azazirire kwe bubu Kwenda. Ini mari yasembi. Arikutodaniswa. Chino ndikuziva kwara zvinongobvira. Iwe ndakuziva chakakuziva ndopinda muno. Iwe tsono kana kuchibvesera kana pajeni pangu chamwari. Wewe unongozorwa kupasa. Chino asumbuka baya roa. Ndikazowa tari muno. Ungari kana kugadzirwa wapasi. Ndiwo tari muno. Iyo shamwari. Ndiwo kuti ari muno kufa. Chino asukana pasana. Udazira hombe nene. Udai muno wabati. Iyo. Ari boss no richibaya. Mira tu boqueta, ya me han pensado que no puede ganar. No me tengo que broncha. Chinosadaro chaurungeso wangu. Boyo yangu chinditero. Apa ndicho ukazi yangu mashiri chaona pakusadaro. Ndokuwatenga pamwe wa. Ndakatawo nomuzi. Don't